Kazuwa iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munoyeuka tichikupai zvikamu zvakasiyana siyana tichiita tiri pano paTrafalgar kuNorton, zvichiburitsaka mabasa ari kuitwa nana mai, mabasa ekutika vana mama vasange vachingomirira vana baba. Nhasi unoka tiri kukunzira ana mama vachipuhwa zvitamba zvinoratidza kuti aiwa kava vagoni vebasa. Chitamba kachinouya kana munhu wava nyanzvi. Naizvozvo ndo chirongwa chatiinacho zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndofunda chiringa zuva chedu chakuita chichitsvuka. Munotomanzara vanhu vakawanda, asi regai titi zviri kumboreva zvichapinda mukana, musatya henyu. Taakusvika pachirongwa chevana vedu ava vatakudaidzirai imimi vagarisani vedu nemavamwe ma-invited guest, chataakuti timbovatambidzawo ma-certificates avo vachionekwa vachizivikanwa kuti ndivo vakamirira today's women of Trafalgar. Saka titenderei kuti tipe our guest speaker achidaidzira vana. Imi vanawo muchisimukawo nesimba renyu rinoratidza kusaita nzara, mungotora nguva yedu ndo yatidya. Saka tichatamanga nema-students edu, ma-attendants edu ndo achatangwa. I will hand over to our special guest. MAMWE. Magi Chitambara. Magi Chitambara. Talent Temple. Mirika Zuze. Eunice. Welcome.
Hanyani. Chieta Hanyani. Chieta Hanyani. Tracy Manwere achigadzirira. Tracy Manwere achigadzirira. Lilian Chimange achiteera kushure maTracy. Chikondoa en utaumire achigadzirira. Nora Mavura Elizabeth Shako Lilian Msalengana Priscilla Tuwe uchigadzirira. Nora Mavura Chino Tulisani Mtumbo Juliet Kwashire achiteerwa naFungai Tsawara. Bernadette Jaji manya pano uchiteerwa naPrecious Ganda. Paida moyo tarewa swedera padhuze. Chenai Mkobazi Chenai Mkobazi yoi ulogoona lezi Joyce Matime Countess Marine ichiteerwa naTsitikali. Utsibles Muchirevesi uchiteerwa naNyasha Denere Asu ndiwo asuye mioto wepikicha wasuno wepikicha mnozizayo anode mapikicha niwa Maneya achiteerwa naKeji nabada kuyenda. Photo. Hello. Esrat Mutuiwa. Take photo. Kuchuya iti. Afrika Lerepo. It's a certificate of appreciation, not attendance. It's appreciation. Sorry, it has only jamba. I attack my certificate of appreciation. Kungotenda kunova uvepo hwavo
zvatakuita. Saka zvinota kuenda again kuna Tashinga Muchena. Our appreciation sheet. Chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe ndofunga matapirirwa maono zvakasiyana siyana zviri kuitwa nana MAMWE kuzviriritira. Ndofunga vana mama vari kunzvimbo dzakasiyana siyana munyika yeZimbabwe, madzidzo zviri zvitatu, hapana chakaipa kakudzidza kubva kune vamwe. Imimi mozozviitawo kwenyu. Vanoda kunge vachijoinawo zvakare, hanzizvo kwedu kwakafanana nechechi hakuzarwi, kwakafanana nebhawa hakuzarwi, saka vanoda kuya kuzojoina hanzi huyai neuwandu hwenyu. Rangu zita ndinonzi Andrew Reshamba, anga ari mafarangu mhuri yeZimbabwe kunge tichitandara tese. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media are taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.